Mamukase. Riri kupupa furo. Urere ZANU-PF riri kupupa furo. Zvekuti vanataura kuti ndine madhigirii, ndiri loya, vachitemba mabasa echihure. Vachitumira mabasa echihure, vari kupupa furo, haari kuvukura. Vari kuzvimachanero zvavo. We exposed them. Mahure ZANU-PF, ndonzi barista mujojo. Munojojorana ikoko. Zvokuda kubaristana, vota kana muchibarista, ete munobharistira ikoko. Ndonzi barista mujojo. Ete munojojonyana ikoko. Isu hatidi izvozvo. Zvokuingwa nemahure ZANU-PF. Vakasungirira miswe yemabhiza musoro. Vakaita tsiyo dzekunamira, ari kupopota. Ari kuzhapa. ZANU-PF inenge yamugara Bob. ZANU-PF inenge yamugara Bob. Bandi vanenge vachimutemba kuti iwewe uri mukadzi wedu, iwewe uri lawyer futi une madhigirii. Enda unodzikisira Jeff Judah usana pasi, wobva wati wakandinyenga wakadi. Zvino vanhu vakachenjera, vakuziva chokwadi. Saka muchaita sei? Mbomubvunza barista George. Kuchichaniro chavo ikoko ari kuzhamba, ari kuongomora, ari kuonyoka. Ari kuonyoka. Aida kufurira vanhu veZimbabwe kuti New Zimbabwe, New Zimbabwe. Yipi uchiramba kuti pasine ZANU-PF. Our problem is ZANU-PF. Our problem are all those people vanoramba kuti pasine ZANU-PF. That is our problem. Our problem with the Geza was that I ramba kuti pasine ZANU-PF. That was our problem. Our problem with the Nyoka Mabuna, I ramba kuti pasine ZANU-PF. That was our problem. Our problem with the Traore Arguramba kuti pasine ZANU-PF, and that is our problem. Isusu tiri kuti pasine ZANU-PF, kunyange wakabva kudenga, kunyange wakabhuruka nendege, kunyange wakapenda kumeso, akaisa miswe yemabhiza, kunyange wakaita zvinonzi barista mujojo anofamba iwo mapatapata akaita ekujegera nezvimabhura akamaburisa pachina. Zvinoine isizvo zvechihure tatanga kuona vakadzi vasina kupfeka nhasi. Naimi vanhu veZimbabwe, zveshuwa inini the chief chairman Jeff Judah Husana ari muSouth Africa, ndinganzi ndatanga kuona mazamu emukadzi nhasi. Zvekuti ana barista George vangatesa zvimapictures vavo vachisira vanhu veZimbabwe, izvo zvimazamu izvozvo. Ndotapika ezvimazamu kazvainzi naNyoka yemabhunu zvingungunde ndinozvidii. Sati tikutukai pamhepo isi. And I'm not a pastor guy. Ndinotonyara zvangu vadikani nevana vatinavo muno, otherwise ndinokushurai. Siyana ineni. Imi miitai zvenyu zvechiNew Zimbabwe ikoko chamuri kuita ikoko. Chigame chenyu chamuri kuda kuita. Ko ndakudisturbai here. Denda ndatika ndine zvimwe zvinhu zvandiri kuda kuchivision chedu. Batanidza. Ini ndakati hasi kuda zvegame remanyasara ndine machawe. Because handisi munyasara. Baba vangu vanambobvira vakaita chihure nemabranda. Imi miitai ikoko kotakurambidzai here. Denda ndakakurambidzai kuita zvimachanero izvo maita ari kutirambidza, ari kuda kuti aite ega. Zvinhu zvemachanero zvakatanga naJeff Judah Husana. Zvekuita machanero zvakatanga naJeff Judah Husana, zvemaWhatsApp channel. Makazotera hapana pandakambokomplaina kuti maitire. Vese ana baba chido gure vakaterawo, vanaTraore vakatera. Hapana pandakambokomplaina, vanonyoka mabhunu vakatera vakadidi, vanageza hapana one day randakambokomplaina kuti muri kunditeredzera. Vakangwana vamwe vakatoterwa nevanhu vakawanda ma-thousands up to 100,000, 200,000. Handina musi wandakambonyunyuta. Because inini handisi paspeed ka. I'm not rushing anyway. Ini ndiripo pakurova chokwadi chete. Ndo chinotisvitsa. And the space is not about numbers. Imi muri kutsvaga numbers, itai. Hada kuba mari, akazenga. Isiso tine program yedu, regai tifambe nespeed yedu. But imimi musauye muchida kutisa mazwi mukanwa imimi. ZANU-PF, echichawa, hatisi mabranda yanditi. Ingwa mnoziva kuti hatisi vabumbwa izvi. Hatisi vabumbwa izvi. Zvino musauye nemashoko ekuti tinzwire vabumbwa nemanyasara nditsitsi. Vane kumusha kwavo. Ndavanzwirwe katsitsi ikoko, ngavanzwirwe ikoko. Kuti zvokuda kumanikidzira munhu wese kuti itoterera manyasara ndiwaya, itodidi nemabranda emachawa, haiwa isa hatisi kuda izvi. Vari kudo kana vamwe vakanzwawo mashoko enyu amuri kutaura kuti machawa ngati ndavateerere.
We have nothing personal against it. That is to kufamba nedirection yedu chete. Motaura pamusoro pezvenyika yamusingazivi. They don't even know kuti Zimbabwe ina how many square kilometers. They don't even know the climate of Zimbabwe. Havazive kuti mvura iri papi muZimbabwe. Havazive kuti zvicherwa tine how many tons dzezvicherwa zviri pasi penyika. Vasi chavaroda kungoti zvichizanu-PF yenyu chakati hazvina basa rese izvi. Tibasa reko nazvo izvi. Tibasa reko nazvo zvemahuri ezanu-PF izvi. Haiya vana vana Nikirina vana Chimbwedo hatinei nazvo. Kana iwe uri mwanasikana waChimbwedo uri Chimbwedo wakafuti unotosapota izvo zveuzanu-PF wakapinzwa chikoro kane zanu-PF. You have got your own good reason to support ZANU-PF because makarerwa nayo makapinzwa chikoro nayo. Isusu we never benefited. I don't need to hear anything about ZANU-PF. Kana zvinge zvanetsa ndati muti Jeff Judah ndiye muZANU-PF wacho. Aiwa imimi ndakakuti public platform. Let me give you the first example. Pasine ZANU-PF. Imimi itaiwo makati atidi tine hama dzedu. Saka inini manje ndiri hama yenyu here. Ungwani makataura makati mine hama dzenyu dziri kuZANU-PF. Saka muri kuti pasine ZANU-PF muda kubatanidza vanhu. Handidi kubatanidzwa nemabranda aini. Itai mega ikoko. Zvekubatana nemabranda aini ndozvakauraisana. Herbert Chitepana naLeopold Takawira. Vari kupi ndozvakauraisana bhodha gezi. Vana mahashi vari kupi vakafa vakapondwa nemi mabranda aini. Nemi munosapota mabranda aini. Ndinese nemi kuti marufu here. Naiwe muhure iwe ndiri kukubvunza. Ini ndinese nemi here yekuti marufu iwo aizvituriwo kwamarufu. Hamusiri mere makataurwa pa22 dzebhuku takutaura zvemagwaro mubhaibheri. Dzazvakazarurwa kuti ndakamuona uyo akanga achinzi rufu uye hadhisi akamutera. Death. Akanga achinzi rufu uye hadhisi akanga achimutera. Dhini marufu. Ndakanyorwa mubhaibheri. Munoterwa nehadhisi kai. Munoterwa negehena. Grace marufu yanzi grace. Hakuna nyasha dzerufu. He fucked up the whole country. Dimika family yacho kana marufu makaprofitwa na Joani mubhuku yazvakazarurwa kuti ndakamuona akanga achinzi marufu uye hadhisi akanga achimutera. Ende munodzima bhaibheri yacho. Ende munocancela that verse in the Bible. Munoterwa negehena kai. Ndakamuona akanga achinzi marufu uye hadhisi akamutera. Zvaitaurwa imimi veZANU-PF. Ndini ndakanyora ini. Ndini ndakanyora. Musandijairire.